friends, my name is Shela Nyamazana. My short sermon today is entitled Prayer. In the book Steps to Christ, Ellen White says, prayer is the opening of heart to God as to a friend. Prayer does not bring God to us, but brings us up to Him. 1 Thessalonians 5 verse 17 also says, we should pray without ceasing. Let us pray. Dear Heavenly Father, thank you for giving us this day. Be with us as we sleep, and please answer our prayers and give us the Holy Spirit to guide us. Thank you. This is the reminder to you. Pray always. Thank you.
kingdom come. Thy will be done as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Ladies and gentlemen, boys and girls, I'm gonna do a prayer, the Lord's Prayer. And Our Father means that there's only one God in heaven, and it doesn't matter if you're tall, short, or black and white, but there's only one God in heaven. Us in heaven, and hallowed be thine, and then thy kingdom come means we need to respect God and humble ourselves before. Thy will be done as it is in heaven, and that means that we need to ask God's will before we tell Him what we want. Give us this day our daily bread. That means that we need to be content and take one day at a time and one step at a time. Our trespasses as we forgive those who trespass against us. And that means God will only forgive you if you forgive others. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. And that means God will guide us, protect us forever and ever. Everybody, my name is Tabitha. Kudeshi. I have a special song to sing with you. Read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day, and to grow, and to grow, and to grow. Read your Bible, pray every day, and to grow. Forget your Bible, forget to pray, forget to pray, forget to pray. Forget your Bible, forget to pray, and you shrink, and you shrink, and you shrink. Read your Bible, pray every day, and to grow. I have my testimony to share with you. I pray for a tablet. Then God give me a tablet. I pray for a bow. Then God give me a bow. I pray for balloons. Then God give me balloons. Amen. Pretty Jesus, loving Jesus, when my Jesus comes again, I shall meet Him, I shall love Him, when my Jesus comes again. Pretty Jesus, loving Jesus, when my Jesus comes again, I shall meet Him, I shall love Him, when my Jesus comes again. When my Jesus comes again, when my Jesus comes again, I shall meet Him, I shall love Him, when my Jesus comes again. When my Jesus
comes again. When my Jesus comes again, I shall meet him, I shall love him. When my Jesus comes again. Jesu wakana, Jesu ndino kana Jesu, oh ini ndi chamuda kana Jesu, oh Jesu wakana, Jesu ndino kana Jesu, oh yazo ini ndi chamuona ndi chamuda kana Jesu, oh yazo kana Jesu, oh yazo ndi chamuona ndi chamuda kana Jesu, oh yazo kana Jesu, oh yazo kana Jesu, oh yazo ndi chamuona ndi chamuda kana Jesu, oh yazo. Pasifazere rufuni namo, nzara nehondo, urwere nekumanikizwa, hapana ane mhinduro mumatambudziko aya. Ini ndoda Jesu auyeze, nzara ikapera, urwere hunouya, urwere huchipera, urombo wouya, urombo huchipera, rufu runouya. Izi zoda Jesu auyeze, kana Jesu, oh yazo kana Jesu, oh yazo ndi chamuona ndi chamuda kana Jesu, oh yazo kana Jesu, oh yazo kana Jesu, oh yazo ndi chamuona ndi chamuda kana Jesu, oh yazo. Achapedza matambudziko, ndiye achapedza kose kuchema, hakuna rufu, hakuna namo kana Jesu, oh yazo. Comes again.
Jesu anouya. Comes again. When he comes again. Yesu mnunuri wangu, murirwiyo rwangu, ponesi munyarazi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, murirwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imwi, muri chishangu changu mupenyu wese, kanandala mudima apo ndinochema. Jesu nunuri wangu, murirwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imwi. Tenzinda musimbi hira shamwari yeidi, ndino muda hakupinda vanu wese pasi. Jesu nunuri wangu, murirwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi, muri rufaro rwangu mupanzirema, nofara nemwikwa azo mudangaro renyu. Jesu nunuri wangu, murirwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi. Jesu nunuri wangu, murirwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi. Jesu nunuri wangu, murirwiyo rwangu, handina imwe hama inopinda imi. Ndokwasai vana vaMwari muzita raJesu. Panguva ino toda kutenda Mwari nemukana wekudzidza shoko raMwari. Potava kupinda mukati meshoko iri ngative nenguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai muzita raJesu. Rai nesu potava kuvhura shoko renyu, tibatsirei kurinzwisisa. Taurai nesu kaviri tikwinzwei kaviri. Muzita raJesu tinokutendai, amen. Toda kutenda Mwari muzuva ranhasi. Toda kutarisa nyaya inokosha ine musoro unoti iwo mutambo mukuru. Mutambo mukuru. Tichange tiri pana Matthew chapter 22 verse 1 to verse 14. Kana tichida kutsvaga kubhuku raLuke chapter 14 verse 16 zvichidzika, tinosangana nenyaya yakafanana neiyoyo. Kana tichitarisa the Gospels,
Matthew, Mark and Luke, tinoona kuti nyaya iri kurekodwa naMatthew pamwe chete naLuke. Now Luke achirekodha nyaya iyi, maperero ayo haana kunyatsosvika chaipo pandakanga ndiri kutarisira. Maybe because Luka wakanga ari kunyora kune audience yakasiyana neaudience yainyorerwa naMatthew. Luka anga ari kunyorera audience yemaGriki, saka chaaiedza kubuditsa kuthe Greece audience ndeyekuratidza Jesu ari a friend of humanity. Anga ari kuda kubuditsa Jesu ari a friend of humanity, ari muponesi wavanhu vose, mainly to the Gentiles. Ndiko kwanga akatarisira kusvitsa message yake. Asi kana takatarisa kuna Mateo wakanga ari kunyorera kune a Jewish audience. Saka manyorero ake nepfungwa dzake dzakanga dzine kaudzamu nekutsanangura kwake kwaakanga ari kutsanangura pane pfungwa yaida kusvitsa kune maJews of that time. Inova pfungwa inogona kutibatsirawo zvekare isu vari kurarama muzuva ranhasi, maKristu ezuva ranhasi. Saka toda kuverenga tiri pana Matthew chapter 22 verse 1 to 14. Inoti iyo: zvino Jesu wakapindura akataurazve navo nemifananidzo akati, ushe hwekudenga hwakafananidzwa nomumwe mambo wakaitira mwanakomana wake mutambo wekuwana. Verse 3, akatuma varanda vake kundodana avo vakanga vakokerwa kumutambo wokuwana, vakaramba kuuya. Verse 4, akatumazve varanda vake akati, udzai vakakokerwa kuti muti, tarirai ndagadzirira chisusuro changu, nzombe dzangu nezvakakora zvangu zvabayiwa, zvinhu zvose zvagadzirwa, uyai kumutambo wekuwana. Verse 5, asi havana kurangarira, vakaenda mumwe nomumwe wake kumunda wake, mumwe kukutengesa kwake. Verse 6, vamwe vakabata varanda vake vakavaitira zvakaipa vakauraya. Verse 7, zvino mambo wakatsamwa akatuma hondo dzake akaparadza vaye vakavauraya akapisa guta ravo. Verse 8, zvino akati kuvaranda vake, mutambo wokuwana wagadzirwa, asi vakanga vakakokerwa vakanga vasina kufanirwa. Verse 9, naizvozvo endai kumharadzano dzenzira mukokere kumutambo vose vamunowana. Verse 10, varanda ivavo vakabudira kunzira vakaunganidza vose vavakawana, vakaipa navakanaka, imba yokuwana ikazara navagere pakudya. Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Now tiri kutarisa tiri pana Matthew chapter 22, tichibva kuvhesi ya 21 tiri kusangana naJesu achitaura nyaya dzakasiyana siyana. Pavhesi ya 21 tiri kuona Jesu akatasva mbongoro ari kupinda muJerusarema. Pavhesi ya 12 tiri kuona Jesu achipinda mutemberi achinatsa temberi, kudzinga vakanga vari kuita chitsotsi mutemberi vachiita makasa avo mutemberi. Jesu anovadzinga vakanga vari kuita business mutemberi. Tichienda pavhesi ya 18 tiri kusangana naJesu achituka muonde. Tabva pavhesi ya 18 Jesu ari kutuka muonde. Pavhesi ya 23 anosvikirwa navakuru vechechi, anosvikirwa navakuru vemasinagoge, anosvikirwa navakuru vezvekunamata. To question him, vanomubvunza, simba rako rinobvepi? Saka pano tiri kuona the chosen race, the Jews, the chosen people, vari kupa a question to the one who chose them. Jesu ndiye the creator, ndiye akavasarudza, ndiye Mwari, ndiye anofanira kunamatwa. Asi ivo vakubvunza wavanofanira kunamata anova Jesu, kuti iwewe simba rako rakambobvepi? Saka Jesu ari kutarisa kune maJews, vanhu vanova a chosen generation, vanhu vakasarudzwa naMwari vakaitwa entrust the oracles of God. Ndivo vari kubvunza akavasarudza anonzi Jesu kuti nhaiwe simba rako rinombobvepi? Saka ndo zvinoita kuti Jesu atange kutaura mifananidzo anova maparables, earthly stories with a heavenly meaning. Ari kutsanangura achitaura pamusoro pavo ivo vanova the Jews, the chosen people,
vari kutadza kuaccepta the one who chose them, Christ, the Son of God. Saka anotanga nemufananidzo wekutanga. Anotaura mufananidzo wevana vaviri. Munyaya imomumu anenge ari kutaura pamusoro pavo vakuru vechechi ava. Imwe mufananidzo unoteera anotaura mufananidzo wevarimi vakaipa. Mukati menyaya iyo iyi anenge ari kutaura nezvavo. Hatina nguva yekuitsanangura. Asi regai tijambe tiende pamufananidzo uri pachapter 22 pavhesi ya1 watati tiri kuverengawo. Unonzi iwo mufananidzo womutambo wekuwana. Nau tiri kutarisa pana mambo ari kutaurwa nezvake. Zvatataura zviya, a parable is an earthly story with a heavenly meaning. Mambo ari kutaurwa nezvake. Ari kuita sekunge mambo epano panyika. Asi mambo uyu ari kumirira mambo anova Mwari vanogara nekusingaperi. Saka mambo ava vari kunzi vakaitira mwanakomana wavo mutambo. Mwanakomana wavo mutambo uyu ndi Jesu Kristu akaitirwa mutambo uyu. Mutambo uyu hausi kuitirwa panyika, asi mutambo uchaitwa kudenga. Saka mutambo uyu uri kukokerwa vose vakafanira vanoda kuponeswa, vaponeswa vopinda mukati memutambo uyu. Saka it's an invitation iri kutumwa kunzi endai munokoka vanhu. Saka invitation yekutanga tiri kuona pari kukokwa vakapiwa ma-invitation cards. Vakapiwa ma-invitation cards ndiani? It is the Jewish nation. Ndiyo the chosen race. Ndiyo Israel. Vakadaidzwa naMwari. Vakapiwa invitation. Tinovaona kuOld Testament vachibvuma that invitation kuti vadaidzwe kuti rudzi rwaMwari. Saka ndo vatiri kuona kuti ndo vakatanga kudaidzwa. Saka pagadzirwa mutambo uyu pari kunzi daidzai vanhu ava vauye kumutambo. Saka invitation huru iri kuuya apa ndeyekuenda kumutambo, and also iri an invitation yesalvation, invitation yekuponeswa. Saka pa invitation yekuponeswa iyi tiri kuona mukuru anova Mwari wekudenga ari kutuma varanda vake kuenda kunodaidza vanhu. Tiri kuona esimbo yeevangelism. Kukokwa kuri kuita vanhu pabasa raMwari. Kukokwa kuri kuitwa vanhu kuimba yaMwari. Kukokwa kuri kuitwa vanhu kuruponeso. Nokuti Mwari wakada nyika, nokudaro akapa mwanakomana wake kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asava neupenyu usingaperi. Saka pari kukokerwa vanhu. Asi invitation iyi iri kunzi tangai kune vakapiwa the invitation card, the Jewish nation. Tangai kune vakadanwa pakutanga, endai munovaudza kuti mutambo wanaka, uyai kumutambo wekuwana wemwanakomana. Chandiri kufarira pa chapter 22 verse ya 8 inoti iyo vakokwa vanhu ava. Zvino vakati kumuranda wake, mutambo wokuwana wagadzirwa, asi vakatanga kukokerwa vakanga vasina kufanirwa. It's a message yakuuya ichibva kune mutungamiriri kuti pataenda kunokoka vekutanga varamba kuuya nemhaka yei vakanga vasina kufanirwa. Nemhaka yei? Mukadzidza zvakanaka muchaona kuti vacho vakadaidzwa kuti vauye paruponeso urwu, vacho vakanga vaine ma-invitation cards vakatanga kupa ma-excuse. Umwe akapa excuse akati no, ndine zvandinofanira kuita. Ende mukadzidza zvakanaka inonzi vakataura in unison kuti no, we are very busy, hatigone kuti tiatende mutambo uyu. Nemhaka yei? Nekuti tine mabasa atinofanira kuita. Verse 5. Asi havana kurangarira, vakaenda mumwe nomumwe wake, mumwe kuno kutengesa kwake. Verse 6. Vamwe vakabata varanda vakavaitira zvakaipa vakavauraya. Saka invitation yakaitwa kune vekutanga, the chosen people, vakadaidzwa ndokubva vaenda kune varanda vakadaidzwa vakanoti don't worry, isu zveruponeso hatinei nazvo, isu zvemutambo wenyu wekuwana endai munoenjoya, isu tine business ratinofanira kuita. In other words, vakashainira ruponeso. Kana ukazoitarisa iri kuna Luke chapter 14 inonzi vakatotaura, umwe akati no, chimbondisiyai, ndine munda wangu wandinawo, regai ndimbonotanga ndamboshandisa munda wangu ndozoita zveruponeso. Kureva kuti uyu wemunda uyu akakoshesa property yake kupfuura ruponeso, akakoshesa zvinhu zvake kupfuura ruponeso. Wakafanana nevanhu vezuva ranhasi,
panoparidzwa shoko raMwari, panodaidzwa vanhu kuruponeso, panotaurwa kunaka kwaMwari, Jesu achidaidza, vanokoshesa property yavo kupfuura ruponeso. The priority yavo iri pazvinhu zvavo kupfuura ruponeso. Saka iye ari kuti chimbomirai ndimboita zvestand yangu, chimbomirai ndimboita zveplot yangu, chimbomirai ndimboita zvekurima, zveruponeso ndichazozviwana pamberi. Anoteera wacho paakanzwa nyaya yerukokoro rwemutambo wekuwana, rukokoro rweruponeso, akati chimbondisiyai hama dzangu, ndofanira kuti ndimboenda ndimbonoshandisa, ndakatenga nzombe, saka nzombe yangu handisati ndaishandisa, regai ndimbotanga ndaishandisa ndozouya ndoita zvenyaya yemutambo wenyu. Kureva kuti uyu akakoshesa pfuma yake, akatarisa mari iri muhomwe make, akaona ruponeso rusina kufanira, akatarisa achiona mari dzaainadzo nezvinhu zvaainazvo, akati zviri nani kumboita nyaya yezvinhu ndombosiya nyaya yeruponeso. Saka akakoshesa zvinhu zvake, akakoshesa pfuma yake kupfuura ruponeso. Haana kusiyana nevamwe vanhu vanorarama zuva ranhasi, vanokoshesa mari dzavo, vachikoshesa property dzavo, vachikoshesa dzimba dzavanogara kupfuura ruponeso runouya pachena burikidza naJesu. Saka akatarisa double story, imba yaanogara, akati hazve mutambo imbomirai, regai ndimboita zvangu. Vamwe achitarisa maprojects avo nemabhizinesi achivafambira zvakanaka, vakati chimbotisiyai, regai timboenda kune zvedu. Wechitatu anondinakidza zvikuru, anoti iye ndichangorora mukadzi, chimboregai ndimboenda kune mukadzi wangu ndimbonofara, ndozouya ndichiita nyaya yeruponeso. Kureva kuti akakoshesa mudzimai kupfuura nyaya yeruponeso. Ndosaka muchiona kuchapter 14 yaLuke uchidzika nayo pasi, after apedza parable iyi anobva atanga kutaura pfungwa inokosha yekuti hakuna anonditevera, hakuna anouya kwandiri anokoshesa baba vake kana mai vake kana vana vake kana zvimwe zvinhu kupfuura ini, achava a disciple yangu. Saka chaiburitswa naJesu ndechekuti kune vose vanokoshesa zvinhu zvavo vachitadza kukoshesa Kristu, havana kufanira kuva vaKristu. Uyo akakoshesa mudzimai akati mbondisiyai, ndofunga akatokota vhesi, akati ingani zvakatotaurwa nguva yekare in the Old Testament kuti kana achinge awana mudzimai chimbomusiyai arege kuenda kuhondo, chimbomuzorodzai. So iye akuda kuzvizorodza panyaya yeruponeso kuti mbondisiyai nenyaya dzenyu dzemutambo uyu, ndoda kumbonoenjoya nemukadzi wangu. Akakoshesa nyaya dzerudo kupfuura nyaya dzeruponeso. Variko zuva ranhasi, kunyange akaona kuti ruponeso ruripo, anoda kutanga konsulta murume kuti ndoponeswa here kana ndoregedza. Umwe anoda kukonsulta mukadzi, ndoponeswa here kana ndoregedza. Umwe anoda kukonsulta vabereki, ndoponeswa here kana ndoregedza. Nyaya yeruponeso inotsvaka iwe neukama hwako pamberi paMwari. Saka vanhu ava vakaramba vakati chimbotisiyai, chimbomirai timboenjoya, timboita zvedu, that is according to Luke chapter 14, chimbotisiyai. But according to Matthew chapter 22, zviri kunzi vakatoramba in unison, vakabva vabata vanhu ivavo vakatanga kurova kunyangwe nemaservants aye. Zvichimirirei mukadzidza nhoroondo yemaJuzi, paitumirwa maprophets, pachitumirwa mamessengers aMwari kuenda kunovaudza nenyaya yeruponeso kuti vadzoke kuna Mwari, vaibata vamwe vachiuraya, vamwe vacho vachiita vekurejecta, vamwe vacho vachivatambudza, zvakagumbura Mwari. Ndosaka tiri kuona mambo uyu panext stage ari kuti vakanga vakakokwa, vakanga vasina kufanira. Saka chiita isei, ukadzika nayo pazasi, zvinonzi naizvozvo endai kumharadzano dzenzira, ivhesi 9, mukokere kumutambo vose vamunowana. Saka iko zvino kwakunzi vakakokerwa vacho vakanga vasina kufanira, vashainira ruponeso. Chiendai munotsvaka mukati menzira wamunenge mawana, vaunzei kumutambo wekuwana. Vhesi 10 inoti varanda ivavo vakabudira munzira, vakaunganidza vose vavakawana. Inzwa iyi nyaya inoteera, inoti pavakaunganidza apa, vakaunganidza vakaipa nevakanaka. Imba yokuwana ikazara navagere pakudya. Vakakokwa varamba, varanda vapinda mukati menzira, vaparidza shoko, vakusha shoko, vanhu vose vakarinzwa vakauya. Ndokubva vaungana mukati meimba yokuwana, ndokugara pamatebho, pamberi pavo paine maplates, paine fork and knife.
vamirira kudya mukati meimba yekuwana kwakokerwa vanhu vose. Asi statement iri kundityisa ndeyekuti pavakauya vanhu ava zvinonzi pakaitwa mukumba vese pakanga paine vakanaka, pakanga paine vakaipa. Pfungwa iri kubudiswa pachena ndeyekuti pakuparidzwa kweshoko, parinoparidzwa vazhinji vanogashira, parinoparidzwa shoko vazhinji vanouya. Iko zvino tichitoparidza shoko nevamwe vachaparidza nevamwe vakamboparidza kare, vanhu vari kuuya kuna Jesu. Kwose kwose vhangeri richiparidzwa vanhu vari kuuya, asi pakuuya kwavo statement iri kubudisa pachena kunouya vakanaka nevakaipa, kunouya vakasangana sangana, kunouya vane ajenda dzakasiyana siyana, kunouya vanoita tunhu twavo asi vari muimba yekuwana, kunouya vamwe vasina pfungwa chaiyo yekutoponeswa chaiyo. Ndosaka muchiona kumaparables aJesu tinosangana ne-the parable of the wheat and the tares. Mukati mevakadanwa kunoita vamwe vanoita basa rezvavakadanirwa, koita vamwe vane imwe agenda isiri yavakadanirwa. Saka ku the parable of the wheat and the tares ndosaka muchiona varanda vanouya voti ko mambo hatina kukusha zvakanaka here? Mambo oti takusha zvakanaka, zvakaipa izvi zvazouya sei? Zvikanzi aiwa pose panoitwa zvakanaka naMwari muvengi anouya achisimawo zvake zvakaipa. So pane zvakanaka zvose ngatarisire kuti wakaipa anouya achisima zvakaipa. Saka varanda vauya vakoka vanhu vose, vakumba vanhu vose, neti rakandwa rakumba kunyangwe fishi dzakanaka nefishi dzakaipa. Ndo zvinoitwa nevhangeri. Vhangeri rinokumba vanhu vose, vana baba nana amai, vakomana nevasikana, vachibva mabackground akasiyana siyana, vaine makarekta akasiyana siyana, mamwe akanaka mamwe akaipa. Saka varanda vari kunzi vakoka vanhu vose, vanhu vakadaira vakauya vakanaka nevakaipa. Vese vagara pakudya, vese vamirira kudya. Asi honai zvinoitwa nemukuru pavhesi ya11. Mutambo hautange pasina kuitwa vetting, mutambo hautange pasina kutariswa vanhu. Iko zvino vanhu vese vagara vakanaka nevakaipa varimo vakagara. Vhesi ya11 yakuti zvino mambo wakati achipinda kuzoona vagere pakudya, akaona munhu asina kupfeka nguo yemutambo wekuwana. Akati kwaari, shamwari, wapinda pano sei usine nguo yemutambo wokuwana? Statement inoteera inoti akanyarara, kuratidza kuti akashaya zvekupinda. Saka tiri kuona vanhu vakagara mukati memutambo wekuwana, vakanaka nevakaipa. Kuti pakuparidzwa kwevhangeri rinounganidza vakanaka nevakaipa, vari short tempered, vamwe vane BP dzavo, vamwe vane hasha dzavo, vamwe vane upombwe hwavo, vamwe vane zvakasiyana siyana zvavo, vamwe vane utsinye hwavo, vamwe vane twavo twavanobata, vamwe vane tutundu twavo, vamwe vemudzimu nemashavi, vese vari kusangana. Ndosaka pari kunzi vakanaka nevakaipa. Asi pane vakanaka nevakaipa Mwari ngaakudzwe. Hakuna anopinda denga pasina kuitwa vetting. Panofanira kutanga pavhetwa, kuonekwa kuti vakadanwa vacho vakafanira here kuponeswa, vakafanira here kupinda mukati medenga. Saka vakafanira kupinda mukati medenga ndiwo vane nguo yemutambo. Nguo yemutambo ndeipi? Nguo yemutambo inomiririra nguo yakachena yaJesu, the righteous character of Jesus Christ. Kureva kuti kana vanhu vadanwa, the next duty ndeyekushamwaridzana naJesu, to attain that robe, inova the white robe, the righteous character yaJesu. Saka basa guru rinotanga kuitwa kune vanhu vakoko vose, vakanaka nevakaipa. Hapana chakaipa pakunaka nekuipa kwavo, hapana chakaipa. Asi chakakosha chiri kudiwa naMwari ndechekuti pakupedzisira pave nekukwenenzverwa kwevanhu, pave nevanhu vanoita ukama naJesu, vaita ukama naJesu mukudanwa kwavo, pakupedzisira vagowana karekta yaJesu. Saka muchinda uyu ari kuwanikwa asina nguo yemutambo, ari kuwanikwa asina karekta yaJesu. Saka nekuda kwekuti kune vanhu vakadaidzwa vanosvika vachipinda paboka revakadaidzwa, votadza kuita mukana, votadza kuita hanya yekutsvaka the character of Jesus, tadza kutsvaka that righteous character of Jesus Christ. Saka panofanira kuita vetting. Saka mambo ari kupinda akutanga kuvheta vanhu. Hongu makadaidzwa zvenyu asi munofanira kuvhetwa. Hongu baba makadaidzwa zvenyu asi munofanira kuvhetwa. Hongu mai makadaidzwa zvenyu asi munofanira kuvhetwa.
hongu baba, mwana, mukomana, musikana, wakadaidzwa hako, asi unofana kuvhetwa. Pavhangeri shoko raMwari rinoparidzwa, vanhu vachiuya kuna Jesu, asi panofana kuitwa vetting. Now pavetting iyi iri kumirira judgment inofanira kuitwa. Mukuru anotenderera achitarisa kuti vacho vakadanwa vanofanira here kupinda muruponeso, vakafanira here kupinda mukati memutambo wekuwana. Kana muchidzidza Daniel chapter 7 pavhesi ya 9 na vhesi ya 10, Daniel akaiona vetting iyi ichitanga 1844, vanhu vachitanga kuvetwa. Akaitarisa, anoti ndakaramba ndakatarisa, ndikaona zvigaro zveushe zvagadzwapo, ndikaona umwe wakafanana nemwanakomana wemunhu, umwe wakagara pachigaro anova iye baba pachake. Bhuku dzikazarurwa, vanhu vakatanga kutongwa, moto uchibuda pamberi pechigaro chake. Iwo makumbo ake wanga uri murazvo womoto, chigaro chake uri moto unopfuta. Akatanga kutonga, zvikanzi kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Vetting yakatanga, vanhu vakatanga kucherechedza. Revelation chapter 14 pavhesi ya 6 na vhesi ya 7 inoti iyo, ndakaona ngirozi dzichiburuka pakati pedenga, dzichiburuka pakati pedenga kudaro dzadzine evhangeri isingaperi, kuti paridzirwe vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Vhesi 7 akati nenzwi guru, ityai Mwari, nekuti nguva yake kutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Kureva kuti naiye Johani wakatoiona nyaya yekutongwa iyi, nyaya yevetting. Asi Johani manje ari kusiyana na Daniel. Daniel anoti ndakaona zvigaro zveushe zvichigadzwa, asi John akuti iye kuna zvakazarurwa kutonga kwatanga, vetting yatanga. Saka nyaya yekuvetwa iyi yakatanga 1844, akatoiona Johani achitopupura pachena, anoti vanhu vari kutotongwa vachitorarama. Iko zvino tichitorarama, vetting iri kuitwa. Hakuna anopinda kudenga asina kuvetwa. Hongu amai makatambira Jesu, munotopfeka bhachi rekuchechi, munonzi muri muKristu kumaraini kwenyu, but munofanira kuvetwa. Mambo anofanira kukucherechedzai, otarisa karekta yenyu, munofanira kuponeswa here. Vetting iri kuitwa. Yes baba, muri mutungamiriri, munotungamirira vanhu pakunamata, munotoronga zvebasa raMwari richienda mberi, asi panofanira kuvetwa. Hakuna anoenda mudenga, hakuna anopinda mukati memutambo uyu, hakuna achapinda pamutambo wekuwana asina kuvetwa. Mambo ari kufamba achiveta. Mwanasikana, munotoimba mukwaya, zvese munoita, munotori nembiri yesoprano inoenda mberi kupfuura vamwe. Masolo ndimunopiwa, asi munofanira kuvetwa. Nekuti kune vamwe vanhu vane chiKristu chiri chekuchechi asi chisiri chekumba. Umwe mutaura anoti iye, if you can be a Christian at home, you can be a Christian anywhere. Saka kune vamwe vanhu vari maChristians kuchechi asi kumba havasi maChristian. Vanova nechiKristu chinozikamwa kuchechi asi kumba hakuna chiKristu. Vane chiKristu chinoremekedzwa kumba kuchechi, chekuti vanhu vose vanoti haleluya taona munhu waMwari, asi kana vakumba mudzimai anoti hapana zviripo. Kune vamwe vari maKristu kana vari kuchechi, kumisangano yose vanoenda, mari vanopledja vachipa, hakuna chavasingapledje pabasa raMwari. Asi kana waenda kumba vanoziva kuti mudhara uyu haaite zvechechi. Kana vakufamba vanobata zibhaibheri rakakura, vorisa muhapwa, musoro uri paholy angle, vachikwazisa vanhu, makadi munhu waMwari, makadi muranda washe, Jehovha ngaakukomborerei. Vakaisa musoro paholy angle sekunge vanhu vaMwari, asi kana vakuvetwa nekutariswa vari kuonekwa kuti havasi vanhu vaMwari mukati, their character inopesana nezvinodiwa naMwari. That is why pachifanira kuitwa vetting. Ende vetting iyi ndiri kuifarira kuti iri kuitwa naMwari pachake. Dai yaiitwa nevanhu paibviswa chimuoko muhomwe, vazhinji vaipinda mudenga nechioko muhomwe. But Mwari ngaakudzwe, mutambo wekuwana, mutambo wemumwanakomana unopindwa koga nevakavetwa naMwari. Hapana chioko muhomwe, hapana chioko muhomwe. Nekuti zuva ranhasi nekuda kwechioko muhomwe kune vazhinji vakanzi vane mhosva ivo vasina mhosva. Nekuda kwechioko muhomwe kune vamwe vakanzi havana mhosva ivo vaine mhosva. Iko zvino vari free asi vachitoziva kuti vane mhosva nemhaka yechioko muhomwe. Asi Mwari ngaakudzwe, apa Mwari pachake ndivo vachavheta, vachitarisa
kuti uyu mwanakomana anoita here zvinodiwa naMwari, uyu mwanakomana anoita here zvinodika mwana Mwari. Saka kuvhetwa uku kunofanira kuitwa. Kana pari pakuvhetwa apa, you must make sure kuti pavetting iyi iwe unoita ukama naJesu. Uyu muchinda akashaya hanya, ndosaka muri kuona kuti paari kubvunzwa kuti iwe wapinda sei usina nguo yemutambo, akashaya zvekutaura. He was speechless. Why was he speechless? Everyone had an opportunity yekuti awane nguo yemutambo, but iye aine mukana wacho wekuti awane nguo yemutambo, akatambisa mukana, akashaya hanya nemukana, akatoti pachake handina basa nenguo yemutambo. Kureva kuti kune vanhu nhasi vari kunamata Mwari, kune vanhu nhasi vari kufamba murwendo rwekutenda, kune vanhu nhasi vari kunamata asi havana hanya nekuatenda karekta yaJesu. Saka nguva yevetting iyi ichazopera. Kana ichizopera nguva yevetting ichinzi zvakwana, pari kutsvaka vanhu vakaita ukama naJesu, vakati Kristu ndinokudai, kunyangwe hangu ndine zvinondiremera, ndine zvitema zvangu, asi Kristu zvibvisei, ndinoda karekta yakafanana nemi. Nekuti karekta yakafanana naJesu ndiyo nguo yemutambo. Hakuna vachapinda denga vasina nguo yemutambo. Vhangeri riri kuparidzwa, vamwe vari kuramba, vamwe vari kubvuma. Asi kune vari kuramba vari kubvuma vachiuya, vanofanira kukoshesa basa rekuva nekarekta yaJesu. Tingaiwane sei? Tinofanira kuenda kuna Kristu, topfugama toti Mwari ndibatsirei, ndiregererewo kutadza kwangu kwese, ndiri mutadzi pamberi penyu, ndiitewo mutsvene pamberi penyu. Kristu haaregerere bedzi, asi anopa simba rekukurira. In the long run the Christian life, aripo kupa simba rekukurira chitema. Saka kune vose vanoignore this righteous character yaJesu, kune vose vanoignore kubatsirwa naJesu kusiya zvitema zvavo, asi vofambidzana havo nezvitema zvavo, vachipfeka mabhachi ekuchechi, vachienda kumisangano, vachiita kunge vanhu vaMwari, vachipledja, vachibvisa matithe nemaofaring kupfuura vamwe vanhu vese, vachibvisa ma500 US nezvakasiyana siyana. Izvozvo hazvigone kukompatseta paishu yekuti uve nerighteous character yaJesu. So kudenga vakadanwa vazhinji, vakakokwa vazhinji, asi vanosarudzwa vashoma. Uripo here pane vachasarudzwa? Kana kuti uchawanikwa pane vari kukokwa, pane vachasarudzwa iwo osara. Saka pavetting iyi iri kuvheta vakakokwa. Kumabasa vanhu vari kuvhetwa, kudzimba uku magariro atinoita mudzimba ari kuvhetwa, maprojects edu nemaitiro atinoita tiri kuvhetwa, mumarelationship edu mumakomana nevasikana tiri kuvhetwa, maitiro edu ese ari kuvhetwa. In our daily living, kubva zuva richibuda kusvika zuva richidoka tiri kuvhetwa. Ende umwe munyori anoti with the terrible exactness, ngirozi dzinorekodi, hapana chinopodza, weather yacho nenguva yacho yazvakaitika inorekodi. Asi vakakomborerwa anoita ukama naJesu, kuti Mwari ndibatsirei pakuvhetwa uku. Handidi kuwanikwa ndiri wanting, toda kuwanikwa ndiri boka reavo vanoti inini ndakasarudzwa. Yes, takadana, asi ndakasarudzwa. Vachasarudzwa ndiwo woga vanoita kuda kwaMwari. So mukati menguva ino toda kutenda Mwari, nekuti shoko riri kuparidzwa, mutambo wekuwana wanaka, denga ragadzirirwa, rinoda vanopinda, asi vanopinda koga ndo vakavhetwa, vakapasa pavetting iyi. Ndinoshuva upase hama yangu, ndinoshuva iwo pavetting ugone kubudirira. Asi kuti ubudirire, kumbira kuregererwa naMwari, kumbira simba rekukurira chitema, kuti Kristu ndibatsirei. SaPauro anoti handisisirini ndakurarama, asi Kristu ndiye akurarama mandiri. Deno Mwari angatikomborera, deno Mwari angatitungamira. Pamutambo mukuru panokokwa vanhu, asi vanosarudzwa vashoma. Iva pakati peavo vachasarudzwa. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, tinokutendai muzita raJesu. Tinokutendai nemutambo mukuru uyo wamagadzirira kudenga, unofanira kupinda vose vachaponeswa. Nhasi uno shoko riri kuparidzwa, vazhinji vari kukokwa, vamwe vari kuramba, vamwe vari kubvuma. Asi kune vari kubvuma vacho pane kuvhetwa kuri kuitwa, pane investigative judgment iri kuitwa. Investigative judgment iri kuitwa painvestigation iyi. Tibatsirewo kuti ini nevakateerera tose tigone kupasa, tishingairire kufanana naKristu, tishingairire the righteous character yaJesu Kristu, ndizvo tiwanikwe mukati medenga. Mbiri ngaipiwe kwamuri, batsirai vana venyu kwese kwavari, vakakutadzirai varegererei, vapewo simba rekukurira chitema. Muzita raJesu tinokutendai. Amen.
dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Kurata
ndizo pakumbuka ndikutenda mudambudzo ndakuza shemuramba ini ndiri petro ishe petro My heart can sing when I pause to remember. A heartache is but a stepping stone along a trial that's winding always upward. This troubled world is not my final home, but until then my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on, until the day my eyes behold that city, until the day God calls me home. These things of earth will dim and lose their value if we recall they're borrowed for a while, and things of earth that cause the heart to tremble, remember then will only bring a smile. But until then my heart will go on singing. Until then with joy I'll carry on, until the day my eyes behold that city, until the day God calls me home, until the day God calls me home, until the day God calls me